You're still watching Sunday Edition. Thank you for staying with us. Let's take a look at our This and That feature for tonight. Now, newborn babies are generally fragile creatures, but they are even more delicate to handle when you add what is commonly known in Shona as NHOVA. The fact that the soft spot on the top of the head is also associated with witchcraft in Shona culture makes the subject even more interesting. In our This and That feature tonight, our reporter Tamuka Charakupa interrogates the traditional practice known in Shona as kukwesha NHOVA. Parenting and raising children is not an easy task. It comes with new and yet challenging experiences, especially for young and first-time parents. Joy can soon turn into despair as they often find themselves at crossroads when it comes to making the right choices and avoiding creating lifetime complications for their children. Every parent has a story to tell, but none beats the challenges parents face when it comes to the treatment of a condition called depressed fontanelle, known in Shona as NHOVA or chipande. While, according to medical research, the condition is caused by dehydration, the situation is interpreted differently in the Shona culture. Chipinge-based traditional midwife Mbuya Rose Liwayogezi, who claims to have treated over 1,000 babies, relies on institutional memory. Mwana anengani tingati pane chimwe chibundu chinomera uko kwemwana. Chibundu ichocho mwana akakura anacho, mwana anopera mwiri, otanga kuita kadiki-diki. Saka isu tinozosvika pakumukwesha NHOVA. Tokwesha NHOVA iya chobva chaputika. Kana mwana achiita tsvina yegreen, zvinotaura kuti mwana ane chipande. Uye kana NHOVA yacho tinoiona nepamusoro kukura kwayo. Traditionalists like Sekuru James Gabaza and Sekuru Mutisi are convinced that there is no other remedy except traditional means. Tinotora mubvamaropa. Une maruwa awo zvakaita round so twakaita karuwa kakanaka. Totora toisa pagango kotsva kuita dota. Dota riya manje rakaita fanika sandpaper. Kuita fanika jecha riya riri pasandpaper riya iri. Ndora tinotora ana mbuya vanotora. Votora nechigunu ichi. Tora dota riya kwakupara zvimapundu zviya kana kuti zvimaronda zviya zvinenge zviri mukati mukanwa mwemwana. Kuzvibvisa izvozvo zvichitorapawo nokuti uyu iri rota riya iri rine mushonga unogona kuporesa panobva napo kuita maronda emukati. Chipande matenda akabve kare ichibata vakuchikumabviti kusati kwane chirungu ichibata vadiki. While belief systems might differ, Dr. Ozimo Matekenya recommends proven medical remedies, a view also shared by a leader of a local faith-based organization. NHOVA kana chazove chirwere chinouya mushure mekunge mwana arasa mvura yakawanda nekuchaya nekurutsa, inonzi dehydration nechirungu. Saka tinokurudzira kuti mwana kana NHOVA yadzikira ngaauye kuchipatara abatsirwe nana chiremba nana mukoti. Chirwere ichi chenhova avati chipande chiriko uye chinouraya kana chikatadza kubatwa nenguva. Saka tinokurudzira kuti vanhu vaende vasatizira kumwe, ngavaende kuchipatara. While the debate rages on, Zimbabwe's infant mortality rate stands at 34 deaths per 1,000 live births, with depressed fontanelle among the major causes of deaths. Tamuka Charakupa, ZBC News, Chipinge.